chiprofita chehondo chatanga kudzikiswa. Murume uyu anoitwa Obed Chafamukana anozikanwa muZimbabwe nembiri yekuprofita zviprofita zvinotyisa zverufu, anozikanwa kuti apotse, angatotadza kutoita mutumwa welove tingati chiko zvekuti aprofita zvekuti iwo ndakuzokuona wabudirira ndazokuona wadai. So maprofits akaita seiwaya anonetsa, anotinetsei kuti anga achinyatsoita come to pass zvangu according kuonera ndinozviita inini zvinenge zvinomutinetsei zvekuti arove maprofesis mamwaya. But zvekunzi pakandaona ndingafa kana ndaona kwaputika chakati kwadona building kwadona bhazi zvemaaccidents, aiwa ukoko ndoko territory kwawo uko wamshuwa vakatodedzwa vachitonzi vanonhonga tsona vapotse. Now nyaya iri panapa vari kuuya nayo nhasi vari kuti I saw plans of the enemy, I saw assemblies of youth Botswana and Zambia. These are young Zimbabweans. Let's not plan against our nation. Chiprofita ichi I saw meaning anambobvira akatiravhela kaenda ikoko aritotaura ipapa angatori kuZimbabwe kuno anga achitotaura ari kwaanoitira machechi dzake, but atotaura kuti I saw pamweya washanda, aona zvinhu pamweya kuti 1 2 3 connect kune vechidiki vari kugadzirira kuda kujamuka, vari vanodai musadaro, musajamuke against nyika yenyu. Ndo nyaya iri panapa. But muri yeZimbabwe maprofits aya ndine kamwe kakusazowirirana nezvimwe zvinhu zvanenge vachizotaurwa zvangu. I understand nyaya yamaonero angu andichiita zvinhu because pakunzi young Zimbabweans against your country, enemies. I don't know kuti kana vachinzi young Zimbabweans vobvanzi my enemies at the same time, what does that even mean? But regedza tiende ku comment section tuone kuti papa chinzi kudini comment section yake, because sometimes mungozofunga pamwe zvinhu zvacho ndindi kuda kungoramba ndingotaura panapa tikudhila nezvinhu zvabva kwa ari ikoko. Umwe ari kutiwo maybe you can help us with the much needed information about how to join those camps. Uri kuona nyaya yakutoitika since muri meprofita chitipa information yakakwana titoenda kunojoina macamps iwayo amuri kutaura kuti varada kuuya vachinopanduka vachinoita hondo vachinoita sese. Ndo zvatanga kutotaurwa nevanhu vepaZimbabwe kozvinezvi. People are tired. Saka zvekuti uri munhu waMwari ukazouya ukataura kuti aiwa ndazoti chinchi Mwari vazonditi zvakati, nguva yekuti vakuteerere maZimbabweans inenge itori kure inonetsa kuti vakuteerere. Why? Because iwewe zvako mission yako iwewe ndekunamata nekuita CSA nekuti uri kunzwanana naMwari wako. But kana ukatotaura kuti iwewe Mwari vatokudza kuti kuri kutogadzira chakati ka vanhu vanenge kutotaura kuti iwewe watoudzwa good message, but because of iwewe unogona kungowa nemoyo wekuti unoda kuside ring political party, saka unogona kunge iwewe watadza kuinterpreta wakuvaona sema enemies. Because sometimes I don't think kuti anenge anyatsokudzwa message achinzi my enemies anenge atongozi kune my young Zimbabweans vari kudai maonekera anoita vision. But because of these guys we understand. I'm not saying kuti this one is under kind of his part of prophets for ED, pastors for ED. I'm not saying that, but zvandiringotaura inini chete ndiri kungoti machances ekuti kuona munhu akaita popular akatopinda kugara muZimbabwe, as long as watopopular uri muZimbabwe uri man of God or something, obva wada kuzoita wotuma business wotuti tumadhiridhiri, unosara usina option pane kungoti utanga kusaidhira ZANU-PF. Ndo mafungiro evanhu vese vazhinji, because anenge akaudzwa kuti ukangoita against ivo ameno zvako zvichavharwa zvima business izvozvo kana kuti uchazodidi. Handikuzviona. Mumwe ari kuti they are not enemies as long as they are fighting to free the majority who cannot enjoy the fruits of our beloved country, but let there be peace. maZimbabweans vari kuzviramba. I think apa prophet anenge vakanganisa interpretation vanonge vaona zvechokwadi kuti tikutovaona vari kuuya magroups from Zambia, Zimbabwe chinchi vakabatana vachitoita zvavari kuita. Ndizvozvo ndo nyaya iri panapa. Umwe wari kubuda panapa ari kuti enemies are those that are make us scattered everywhere.
hanzi ndo maenemies manje. Wari kufungidzira kuti vada kupandukirwa against ivo ndo vari kutonzi ndo maenemies because vari kuita kuti vana varidzi venyika, vana vevhu vazare pasi rese kupararira nenyika yese, ndo vari kunzi maenemies. Noti avo vawaona mwari kuti myself and other youths are against ZANU Zimbabwe because makati nyika haitongwe nepeni nepepa. Vakomanaka mwari kuti aiwa zvimwe zvamakuda kutaura izvi munhu waasheka munoshaya respect nazvo manje beta kunamata zvenyu mega makanyarara kuda kutsvaga attention kubva kune avo vari kubva kumhiri kuchina avo. Vakashata ino vati maZimbabweans zvekuti wakamboprofita zvakati kana kuti zvekuti unomboprofita zvinhu zvinora havasisinei nazvo kana watodaiso vatukudza kuti wakutotambira kunotoinodza manje because this issue iyi kai inotori nyaya iri sensitive pazvinhu zvese. Let me tell you something guys, ukada kuzibvunza nyaya iri sensitive ndeipi, nyaya iri sensitive inyaya yezvinhu zvemuZimbabwe, the way iri kubatwa maZimbabweans, the way iri kurarama maZimbabweans. Nyaya iyoyo inotori sensitive kutodarikidza zvinhu zvese zvamungatofunga. Saka ukatongotaura uchitongoti chinchi unobva totangatonetsana nawo because hapana chimwe chauchatombotaura zvekuti wakazomboprofita ana akadai vanenge vakutotanga kuzvikangana. Mwari kuti the government busy kudzinga masoja muZimbabwe, they are creating terror groups. We will join, regroup and fight. Mawani pakashata prophet opinda mawani. Mwari kuti but prophet, how is it against, yet the nation itself is against its own people? It's not funny to be where we are every day. Tsom ne home face Mwari inzwai woma Zimbabweans. Ndikona nyaya yacho ire pana. It's easy kubuda uchitaura so as a prophet or as I don't know what as who. It's very easy. No kubuda ukataura kuti imemi guys is where your enemies and stuff chinchichi muzadaro zvamuda kuita izvozvo. I understand kuti ane maprophecies akati one day achikutaura nyaya iyo madimekira. Pane imwe kumashure yakambotaura so achiti ndawana papisa pambera pachanetsa zvemuAfrican countries zvimudhuze pachatomboita big fight yezve. Akambotaura kuti nyaya idzodzo dzakataurwa idzodzo kumashure ipapo. Mamwe maprofita akambotaura futi nyaya. It's just that before election futi pakambotaura nyaya kunzi hondo. Anoona nyaya dzimwe dzacho dzaitaurika. But thank goodness, I don't want to say wakomana pamwe pacho vanoita vachishandisa pfungwa dzavo, but all I want to say is pamwe vakanamata zvikaita sei zvikakanzurwa hameno kuti iwo unofunga kuti vakaitawo sei nenyaya idzodzo, but zviprofita zvinhu zvakadzika. Inangu ndoona kunge vakanamata zvikanzi ngazvimbomiswa. Nditozviona Mwari kutiwo ichi manje ichi elder chamusi kuziva makasiya mutiri kwa elder Joshua era kumana. Mwari kuti you are getting lost now. We need to be free in this country no matter what. May God is with us and no one can be against us. Ndo nyaya yemwe yakubuda panapo. Iye ndiye akutoonesa kuti wakurasika. Because this kind of interpretation yavava nayo yekai kana nini ndatoivhunduka ndatoichikawo zvakuti ameno it's just that akomana ameno maitira anomboita zvinhu zvavo pamwe ndo maranirwa ezvinhu zvacho, but kune zvimwe zvinhu zvekuti unotofunga kuti iwo watotaurawo nyaya yekuti uda kutovaonesa vanhu. Kune zvimwe zvinhu zvekuti you can't even advise vanhu vemuZimbabwe iwo zvirizo zviriko. Saka zvinonetsa. Anyway, ndakoti ndidari kuone ipapo muZimbabwe ndikuzivise nyaya iri papo pachiprofita chiripo ichangomana. Ameno munochiona sei chiprofita chehondo ichi kutunzi ameno kwanzi ndikuona mayoung Zimbabweans. And the funny thing is maZimbabweans vabva vatoti munhu waMwari wedzerai go deeper, toda kuti mutiudze kuti vari kuitira kupi tinojoina macampus acho iwa. Pachapisa. Pachapisa ndikuzviona ende ndikuzviona kuti ameno zvichatoitika ipapo. But anyway, panozva Queen TV ndinouya nenyaya dzakasiyana siyana. Handisi munhu wekuti munhu wekujambira nyaya kana kuti munhu wekudhirowa zvangu. Aiwa, nyaya ndinotadza kufambira. So kana uchinge wasvika panapa first time yako is the most important thing. I mean the most important thing kuti ugare wasubscriber wojoina this amazing family patinogara tichiudzana nyaya dzese dziri kuitika zvekutiwo munhu wese anonga ari updated achinzwisisa kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo munyika. But obviously I like this video.